kanzuru versus vanhu kumhanyisana kwega unozati ka life kemuharare ka unozati inonzi hand on mouth apatomborina kana kuti chinchi kana zvimwe zvimahasels ndo haso rimwe rinotozikanwa kuti rechibhadha rero rechivhenda rero ndini but problem iri kuzoitika mai ndiye kanzuru amene kuti vanhu ava vasi kunzwa tsitsere kuti akomana vanhu vari kutambura komana mabasa chaicho hakuna but vhenda anotokwanisa kutoraramisa mhuri kutodarika teacher zviri zvereality muzimbabwe because kana uri teacher kana kuti uri civil servant uchishanda mabasa mamwe aya salary yako iwo kuri kuti unorely nesalary chete haumbofa ukararama life kurarama vhenda kana kubatirana mari inobatirwa navhenda so zvinhu zvakadaro zvinhu zvakanaka because mazimbabweans vanhu vekuti vari open minded vanokurumidza kuvhura mamwe maopportunities but manje maopportunities acho avhurika ratongobande futi hapasi chagarisika amene kuti why is it vakuru dai vasinga pamboitwawo chichemo ichocho kuti vakuru vamboitawo kana plan yekumborangarirawo kana mavhenda kuti vati mutemo yacho irerutswe nekuti pana panyaya iri tikadhe kuti munongoziva zvemuzimbabwe kuti ikada kuenda kuvakuru nyaya yacho panotanga kuudzwa kunzi vari kucontrola kana kuti vanhu vari incharge nezvinhu zviri kuitika izvo masit fathers ndapi kubva kumamayors nemacancelors bhodhi racho rese richingoenda rakadaro vanonzi ndo vanhu vari kucontrola council saka ndosaka vachikonzeresa ndo vari kunzi vanenge vachikonzeresa so kureva kuti ukada kutarisa nyaya yacho ka inenge yakutonakuriranwa kupolitics futi yakudzokera kunzi C ndo iri kukonzeresa asiwo vamwe vanenge vachiti aiwa ZANU-PF ndo iri kutonga nyika saka ndo inenge ichikonzeresa but muri Zimbabwe isusu tangoya panapa tinenge tatorwadziwa kuona mavhenda vachirwa temporary vachimhanyiswa kunga mena saka tangoya nayo kwamuri muri Zimbabwe kuti timboonesana kuti makazvitarisa imi vari kukonzeresa nyaya ndevapi veZANU-PF here kana kuti veCCC